Nhasi ndiri kuda kupindura vasikana vanoti vakabvunzwa kuti ko ucharoorwa rini, vanopindura kuti God's time is the best. Ndicharoorwa kana nguva yaMwari yakwana. Mubvunzo wandinawo ndewekuti munhu akatanga kukambura muchero wako weusikana vanakomana vaMwari here kana kuti vanakomana vaSatani? Nekuti pese panouya mubvunzo wekuti ucharoorwa rini, musikana otaura kuti ndinoroorwa kana nguva yaMwari yakwana. Mubvunzo unofanira kutevera ndewekuti uchiri mhandara here. Nekuti Mwari akakupa murume ari normal nhasi, an average man, ndoda kuti useche chero pawada paGoogle kana kuti pachati GPT kuti normal size yenhengo yemurume yakakura sei. Asi iwewo pauri nhasi wewe, normal size yemurume haichakugutsi nenhau yekuti wakatsemurwa nevarume vekunyika vanoinlaja nhengo dzavo. Saka Mwari akakupa murume ari normal, murume akakwana, unogona kutomuramba kana kumuhurira uchitaura kuti ane kadora nekuda kwezvawakaita nevanakomana vaSatani vari kunyika. Kana ukasecha chero kwawada nhasi kuti normal duration kana kuti period yesex maminutes mangani, uchazvionera wega. Asi iwewe normal sex haichakugutsi iwewe. Wajaira sex dzevakomana vekunyika vanoshandisa madrugs vachirova ma30 nema45 minutes. Mwari akakupa mwanakomana wake ari normal haachakugutsi iwewe, nekuti wajaira kutsemurwa madamba refu nevanakomana vaSatani. Saka waurida kuti Mwari aitire utsinye achimupa munhu apedzwa nenyika sewe ndiani? Ukaverenga Bhaibheri rese from Genesis kusvika kuna zvakazarurwa, pane here pawakamboona Mwari achipa mwanakomana wake kana kuti mukomana waaida omupa musikana akamboshandiswa? Kana uchida kuona kuti Mwari anopa munhu mukadzi akaita sei, verenga pana Genesis 24 pavhesi ya16. Genesis 24 pavhesi ya16 uone kuti musikana ari kutsanangurwa apo maqualities acho unawo here iwewe. Pavhesi iyi hapana kutaurwa zvemari, hapana kutaurwa zvedhigirii, asi pakataurwa maqualities emukadzi akakwana aipiwa munhu naMwari. Musikana chete anokodzera kuti ndakamirira nguva yaMwari musikana mhandara akakwana, ari kuti Mwari ndisarudzirei murume akandikodzera mondipa. Saka ari mulaini akamira akazvichengetedza. Zvino imimi makabuda mulaini mukaenda kunyika mukaexperimenda, zvaramba maakudzoka mapera nemaziburi akakweshwa nevarume vari kunyika, maakuti futi Mwari nditsvagirei murume. Imimi mese muchikura imimi, Mwari akakupai vabereki, Mwari akakupai vana mbuya, Mwari akakupai vana sekuru, Mwari akakupai vafundisi vekumachechi vaikudzidzisai kubva muchikura kuti ufeve neupombwe hazvina kunaka. Asi imimi hamuteereri, muchingotanga kumera mazamu munopa miviri yenyu ichakabatana kuvakomana vekunyika. Vokubvamburai mapedza motanga kudzokera zvakare kuna Mwari muchida kuti akutsvagirei varume. Izvozvo munozviona zvichimeka senzi here? Munogona kunyepera vanhu venyama muchitaura kuti umhandara hwangu hwakabva nemisteki, asi Mwari anoona zviri mumwoyo. Kana uchida kuziva kuti Mwari aita sei nevanhu vakaita semi, verenga Deuteronomio 22 pavhesi ya20 kusvika pa25. Ona kuti Mwari aihendila sei makesi echitsotsi akaita seamuri kuitai. Nekuti tikaunganidza vasikana vese vari munyika nhasi vaane makore ari 18 and above, tinoona mhandara ngani? Imisteki here iri kuitika pavasikana vese? Pavasikana vese vari muZimbabwe nhasi, ari kuhwina ndiani? NdiMwari kana kuti ndiSatani? Handiti vanakomana vaSatani ndo vari kuhwina, ndo vari kutanga kukubvovoraika imimi. Mazamu akamira ndo vari kutanga kumakanya-kanya, muviri wakabatana ndo vari kutanga kuushandisa. Mapedza mapera manje, makuma 26 years, 28,
30 maakuchizidzoka kuna Mwari nemaziburi ayayi amakapa vapfana vekunyika uko, maakuti Mwari nditsvagirei murume. Don't quote me wrong. Handisi kuti Mwari haaregerere musikana akatambiswa, handisi kuti Mwari haaregerere ufeve hwamuri kuita, asi ndiri kuda kungotaura kuti Mwari haasi mwana mudiki. Mwari haana kupusa zvokuti anenge akakutarisai muchitiza nemiviri yenyu iri fresh ichienda kunotambiswa kunyika, mapedza modzoka kwaari moda kunyepera kusiririsa. Kamusikana kechidiki kane 16 years, 17, 18 kari kutanga zvemujolo, ukada kumutsiura haadzoreke, haatangiki, asi musiye womumirira akuma 28 uone kupfava kwaanonge aita, apfeka hembe dzekuchechi, akuenda kuchechi every day. Iwe wofunga kuti Mwari akapusa zvekudaro. Kana pasina munhu anokuudzai chokwadi, inini ndinokuudzai chokwadi chamusingadi kunzwa chacho ichocho.